Madhokodheya mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechipfumba mwedzi uno Kukadzi. Idi nyaya yataga kunyepa inozuro yokuti hurumende yagoita kubuditsa pachena kuti mari yokuwaka iro binda upinde iro paMbudzi yakamira sei. Kureketa kuno wazhinji wahwadziwa fani kuti hwacho hwari kufanira kuita basa ndo pokare wagokweretesa hurumende mari, zvinhu zvinova zvakanyanya kuvhiringika. Ipapa pokare kwagoburikira pachena kuti mugore ra2021 mudare reparamende hurumende yagonyepa dare riri kuti mari yese yokuwaka zambukori pabodzi nobinda wapinda rodzimotika ropaMbudzi yakabuditsiwa kubva kuIMF special drawing rights. Chokwadi chaicho Pachedu ari kuziva, wamwe wakutofunga kuti peno hurumende ino vanhu vakaja mari inosvika mamiliyoni makumi masere kuitira kuti waite hawo zvawanoda zvavari kuzoita izvezvi. Pakaita kunyangariwa. Mukuru National Prosecution Authority agoreketa kuti kwai waribe umbo wakakwana wekuti Henrietta Rushwaya apinziwe mujere kureketa kuno. Pamunotoona kuti mitemo inosenzesiwa zvakasiyana ipapapa munhu akabatiwa nogoridhe ari kutoburika naro ari kunzi paribe umbo. Imiwe unobva wazvisaya, asi rekai tirambe takaringa kuti vanoipedza sei yavari kutanda iyi. Uko Jobosikara nonyaya yache achinorimo mujere agonzi kwai abenhuke muso muvhuro kujereko kuti agopinde kuona kuti zvakamira sei. Kwaino zuro aifanira kutetekera nyaya yache mutongiyo agoreketa kuti ari kuhwara saka ari kukona kuti atetekere. Imiwe pakaita kunyangariwa, rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei izvozvi. Kuboeka kwechichehwa chorithium munyika medu kunokona kuvhiringidza vamwe vanhu vakawanda. Kureketa kuno dzimwe mhuri dzokuinisiza kwai dzichange dziri kuikapo kare hama dzawo dzanga dzakaikiwa munzvimbo yaboeka chichehwa chorithium. Lithium iyi kwai yagopuwa rezinesi kukambaniyo Prima Freeman inenge ichichera chichehwachi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira sei ipapa. Idi tinoramba takandoringa. Kwaburika masoko ahwadza wazhinji okuti kwai mumiriri wogutu yodzauru yeukai Simba Negawi ariwo bato reZANU-PF agororeketa kuti iwo wakuru wagari wese wokudunhu raCheri raari kumirira mudare reparamende wanofanira kuti wabise mari inoita 50 cents yomari yekuAmerika pamunhu mubodzi yokumutenda nozvaakawaitira makore 5 apfuura. Imiwei unotoenda kuona kuti vanhu vava vanotima chairo kuenda kuomora ipapo pari kuda kutoti vanhu vaite kuraramapo ndipo atoda kutoti akamuriho. Imiwei zvakaita kuoma chaiko. Wamunangarwa wabenhuka kubva kuEquatorial Guinea kwawakapuwa umba yekuti wagogara hawo madira aJoργina, zimba ziguruguru chairo. Ndipo unotaura kuti dzinoita kunanzvana dzakakura dzegani. Isu watete aiwa paribe anoti nanzva tinozikana paipapa. Rekai tirambe takandoringa kuona ikwenenge iri kuenda. Wozera wagoderedza mutengo mweya wokubikisao LPG kuenda padhora ribodzi nomasendi 41 $1.77 pachirungu, kubva padhora ribodzi nomasendi 40 ribodzi $1.91 pachirungu. Ndipo munotoona kuti pakatoita kunaka. Idi zvinoita kuti zvirerukewo zvakadaro izvi. Kanzuru yeguta reHarare yavhiringidza wazhinji yareketa kuti kwai wanokona kundopfika kwavanobika mvura inoendesiwa kuvanhu nokuda kwokuti mishonga yekuti waite mvura iite zvakanaka iri kusaika nokuda kwemari yokunze kwenyika isiri kuboeka zvisvino. Imiwei ndipo unotoona kuti pakaita kunyangariwa nomabatiro ari kuita hurumende yedu mari yokunze kwenyika iyi wofunga kuti iri kusaika sei. Zvinova zvaita kushaya kana kuti chii chaizvo chinenge chichiitika. Hino ticharamba takandoringa.
wachiri kufunga zvokunyorapo kare bvunzodzo zimuseki dzo pakati pogore wanofanira kuti wasekerere kureketa kuno kwaino zimuseki wanhu wanenge vari pazvikoro zvohurumende wakubvumiwa kuti wanyore wachibhadhara wari kunyora zvoorevhoro wachibhadhara madhora okuamerica 10 pachidzidzo chibodzi kwai wanofunda kuzvikoro zvakazvimira zvegani pokare ino vanozvimiririra wegani pakufunda wari kubhadharisiwa madhora 24 $24 pachirungu. Apawo pokare uyu mari iri kubva yapetiwa kabodzi kana wari kuda kunyora zviri zvidzidzo zveA level. Ndipo unotoona kuti zvaita kusiyanisiwa idi kuti kwai wakazvimirira wegani nowarusiri kufunda pazvikoro zvohurumendezvo. Imiwe heno mabi angu, tiri kufara kuti dana egurira apowa kamwe kachidimbuko chivhitivhiti kanenge kachibuditsiwa kakaita kurebenuka kadhirama kanenge kari kubuda paDisney kanonzi Hokoye. Aiwa tiri kuramba tichimurovera manja kwai kari kubisiwa pane zvakabuditsiwa zviya zvopawakanda. Tiri kuti pamberi nazvo. Kuno mumwe muZimbabwe abatiwa achida kubira paSouth Africa kwaianga anofoja isingabvumiwe muSouth Africa inenge yapinda iri kubhadhara mari yomitero inofanira kubhadharwa iriyo mamiliyoni 20 mari yomuSouth Africa 21 million rands pachirungu. Mukaona zvadari muziva kuti pane aita kutengesa, asi atengesa iyu tomurovera manja pamberi naye. Dai atoramba achitengesa vamwe wabatiwa nokuti wari kusenzesa zita renyika, wari kusatisa zita renyika zvisirizvo. Toramba achizvitenda zvokubatiwa kwawo zvinhu. Ngatiringedzo pasi rese. Munyika yeSouth Africa maitiwa inonzi Sona State of the Nation Address nomutungamiriri wenyika waRamaphosa yasiya vanhu vazhinji vari kudzungudza misoro yavo kuti waribe kumboona kana kungwa zviri kuitika zvinhu. Kureketa kuno zvikuru zvavareketa waRamaphosa kuti wakuisa gurukota rinoringana zvemagetsi muhofisi yavo zvinhu zvisakamboitika. Ipapa pano gurukota rinoringana zvomwoto nezvimwe zvese ndo wabva wasiya bva wati wakuisa gurukota rinoringana zvemagetsi. Pokare wabva watoti kwai inonzi state of disaster yokutoti kwaita manyama mirenderongo njodo chaiyo ndo yaitika munyika mese nonyaya yekusaika kwemagetsi. Unobva wasaya kuti chii chaizvo chauri kumboedza kuita ipapa. Heno tatita zvimbwaba zvawaitazvi ticharamba takaringa. Waya wanoda kutenga dzimotika dzakambosenzesiwa kunze kwenyika wachidziunza nopaNamibia wakutofanira kuchinja maitiro. Kureketa kuno wokuNamibia wagoreketa kuti dzimotika dzese dzakatengiwa dziri kuuya dzisiri dzokuperera muNamibia dzakubvumiwa kuti dzitekaire dzichizvifambira dzegani. Kwai dzakufanira kuisiwa parori dzoendesiwa kuzambuko roZimbabwe noNamibia. Pakaita kunyangariwa. Ipapa tiri kuona dzimotika dzizhinji dzichida kurwadziwa chaiko. Wazhinji vanenge vautokwidziwa mari dzokuti motika dzitekaire. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Nyika yeBurkina Faso yagoreketa kuti iri kukumbira kuti ibatanidziwe nenyika yemali dzoita nyika imbodzi. Ipapa kwai nyaya yekuti upfumi hwawo hwenyika hunokona kubatana zvikaita zviri nani pokare kuti mamiriro zvokuchengetedzwa kwenyika idzi kuite zviri nani. Rekai tione apa wazvireketa mushure mekunge kwaiwo Doctors Without Borders MSF waamisa zvirongwa zvavo zvokunyika yeBurkina Faso nokuti kuno vanhu vairiwa vanovasenzera waita kupondiwa nevanhu. Heno kuti zviri kumbotekaira sei, asi tiri kuramba tichindoti mweya yavo ngaizorore murugare. Tiri munyaya yekupfa kwavanhu ipo kare kuteki kuya kwagoita kundengendeka kwenyika kwakanyanya kwai vanhu vapfa izvezvi wasvika pazviuru 19. Pakatoita kunyangariwa. Tiri kuona vachisvika kana 20 chaiwo. Pakaita kuoma, asi mweya yavo ngairambe yakazorora murugare. Kwaina waPutin nyika dzese dzichapa kundege kwokubhomba nyika yavo kunyika yeUkraine kwai dzichapinziwa mushishi.
rekai tione kuti zvinoperera zvakaita kudini. Asi tiri kuziva hedu kuti kuzadzisiwa kwamasoko akareketiwa naJesu aye kuti panguva yaanenge akuda kubenhuka zvakadari zvinenge zvichiitika, nyika dzichamukirana kuchaita dzihondo dzakanyanya. Rekai tione kwezvinenge zviri kuperera. Munyaya yokugumisira, kahatikidzwa kanyasi nyika kambani yonhabvu yoManchester City yapinda mushishi kureketa kuno, inogona kuvhiringidziwa chaipo madira iri kuita mukombe kureketa kuno. Ipapa kwainyaya yawo yokubiridzira nyaya dzokutekedzwa kwemari inogona kuvavhiringira kutoti wabuditsiwe chaiko imo muchikwata choPSL. Rekai tione kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tinoramba takaringa tindokunyepai. Panyasi mabuja rekai tikumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.